Man like Manas. When it's a new thing, Kadwata akachada kupa pandiri kunge ulani yangu kazona kirwa na rasta. Vaida kutsoma mwana acha onekese chitina pamuduri na plasta. Vaive kumerura ndapota musamerura nekuti munga konzera disaster. Irasta palafu na adjuster takufamba pasta neni pepa kutopenga. Nyangwe mkanyenga kwa ari amchasha ndasezika mbotenga moyo wake ndatopenda afichambopenda. Nyangwe ndiri parefu rudoka nongo senda kano understanda baby kano totenda. Rudo rwandino kapani anibo pretende nendapinda machena mumambure ndakena kasuna ndiri entertainer. Moto kupengesa mwana wevanhu zvekushika pakukanganwa kudzokera kumba. Izvoto ndotozviitira kanondibundira kanondinamira pandinokabata ndichikapuruzira unonza kakutoti manadidadi ndimi mega moita ndifile high high when you touch me body ipapo ndinofila high high. Saka baby ndada kuendesa kwatete ndakutoda kuti hama dzangu dzikukete wandipeputsa nerudo baby nangandivete kalafu kandibaya pamoyo panyama nete bepa ndikuchete ndodoti vakete vachada kuti pesanisa kutsika sebete 6 to 6 nchekushanda singanete saka ninda kunzwa chinja kungwe nchikuvaraidza kuita kunge retio ndaridza sirira maninja andinonoke kubatanidza saka nendada kukubhabatidza asi rudo vaviri antika ukangotsvaga wechitatu wakutaika rudo rwangu ihari rwakatongoputsika woziva kuti zvafarana ari uchamboumbika saka kumba kwenyu ndada kusvika ikoko chivaratidza nkwashawa ndisiboko ndakona mai vako ndakona baba vako aiwa dzisingano hatingati pai vako ndiwe chiponda moyo changu ndiwe chidokohori changu ndiwe chitikitipa changu moto kupengesa mwana wevanhu zvekusvika pakukanganwa kudzokera kumba. Izvoto ndotozviitira kanondibundira kanondinamira pandinokabata ndichikapuruzira unonza kakutoti manadidadi shise manadidadi ndimi mega moita ndifile high high when you touch me body papo ndinofila high high manadidadi shise manadidadi ndimi mega moita ndifile high high when you touch me body it's so tough, Pakumonda Rota, Kombairo, Saibari Piti, Amakiri Adovandi.